Hey guys, for the people, Max say na. Saka apo mukuzviona vanhu vatotanga kugeja. Kugeja uku kuti vanhu vatangodira kuti yavo toda zvekutenda River Sand rimwe rakatovatana di ratakugwa two loads. Then zvimwe zvidhina izvo zvakazosvika. So ndaireva zvezviya kuti it's better tichitongoita isusu take over iyi pane kumirira unzi vanhu vachaya nengoro vanhu vachaya nengoro shuwa tinoita 3 months tiri kunoko saka tinoda kutenda vamwe vakambotibatsira zuro nemari yekuti timboitaiwawo malodzi aya for the meantime I think malodzi edu anoperera pamvura nepitsend ndinoda kuzosengwa mari yatikapuwa yemalodzi inobva yapera kureva kuti mapitsend edu toita sawa ne malodzi mangani bosi tati takazokakurita tikati ngapaitwe 4 loads ndo zvinozoenderana nekamwe kamari kadi kanzizvoni wedzerai pakututa zvinhu zviuye basa ritange imaitivoda mangani malodzi kusvika mapedza mudhuri saka tiita kuti 6 more loads ndo dzedza kudiwa dzepitsend kwokuriver sand I think it's the best to go rango we are all. What is when you got on your ten up? You guys are ten. You know, you talk about it. You said, I give you a kid, okay? 10 hook, 6 hook, that's all. Don't put it in safe. Because it's Tina. My lady would teach up with says Tina. Yatombo Pira. I says Tina from Shabapo is a Susa Sukos. Shabuponis, Shakatakuka. Izvo apa pakatakugwa futi apa but lodi dzavo manje handisi kuzova kuti nditi ngorova haitakure bosi taifunga kuti ngoro inotakura 250 mabricks iyo ari kusa 200 mabricks amona kureva kuti that's more loads uyo akabiridzira pekutanga uyo wakaisa 180 ndobva vakomana vaverenga pamwe aifunga kuti havaverengi vana sekumpini ndobva vazoisa 200 mari yavo yatata vabhadhara yekuti vatitekera zvitina yakabva yapera meaning kuti zvimwe zvita zviri ikokokoko 800 minus g 38 kuchine zvita zvedu zviri ikoko zvatakatenga saka obviously vanoda kuti vabhadhakwe ngoro idzo dzokuti vaunze pano zvitini wakanzira kuti achokwadi handifungi kuti vari kumboita action yekuti zvona ndo chokwadi hatisi kumboda kana kurovaibwa takavika kana mupini ndo achokwadi saka ndo zvitoripo ende ndokuti basa rifambe waona kuti manje patakakukumbira kuti tikupirwa nekutibatsirwa kuti tisenge zvinhu zviuyi basa redu rafumara rakafamba nhasi mozviona rafumara rakafamba hatiramuna ticharamba tinetsana naye everyday kufonera kuti naiko River Sand ko River Sand because dza almost 2 weeks chiti River Sand hapana mbuya River Sand zuro patakataura ticha vhidhiyo chiti tokumbira kuti mari yemalodzi hai mozviona zvakabva zvatongouya zvino kureva kuti takarongeka kasekuru mashemaizvozvo aiwa tinotenda tinokutendai basa ramakaita tinofanira kurifarira zvamakaita izvi ndezvinorongeka ndezvinoupenyu zvinoda kubudirira pabasa redu basa redu ringatibudirire zvakanaka paine mufaro paine zvakasununguka pasina kana chakaipa tinokutendai saka iyi imvura iyi mabhaketi ko mabhaketi mapona uko ndivanhu vengoro saka kureva kuti vanhu vengoro ava vamboenda kutura speed send wandakataura naye yekuti ndiwanana naye kondakta asazondirasisa ndakataura neiyeyu uya kunoone apa papa uyai sekuru saka iri dzamuandirawana rovhunza aiusokama vabvisa panovhunza vacho nekungobvisa rimwe saka kwese uku kunamwa kwese uku hatibatsiri zvacho saka iri ndo dhiramu remunhu mhuridzi wengoro iri nerororo rakazarapa saka auya nemadhiramu ake which is an advantage to us as well kuti nesituation yatinayo hatina kana madhiramu dhiramu akapuwa sekuru acho rinovhinza inini handizivi kana kuti inonokumbirepi madhiramu kuno handizivi ndikakumbira bharazo bosi moto yanga inge yazara zuro zvekuti musi watikauya tikakonausa bhara wetinofamba nemabhara yedu ambozviona ende tatikawandisa vanhu mukati nemachira nechinechi but ndikakwanisa amboenda kusenda ndodzoka une bhara redu saka bhara chaiyo chaio totogeja nemabhaketi vabata enda muri kuita basa muri kuita kuti basa rangu rifambe irambe rakangoda rifamba iye zvino vaenda kwatora pikisendetapa vokuti tizviuye futi saka tinototenda zvirambe zvakadaro vasingakangonobasa
Then ndo atatenda shakare munhu akatengera mbudzi. Damzwa riko kuno kuti ina handisi kuno kumaraini. Kuti mbudzi ndo iwana kundezvirimwewo achita tina tina. Saka ndichambozama kuti ndione kuti pandichabuda ndakadai ndakanangana kwamukoma Tobias ndombobvunzwa kuti hakuna nemipudzi here amuzviona manje ndakutobhosekura kuti tikuvaudza ndofunga vanetawo chiri kundinetera vanhu vacho unoonza vanoti hatina hatina tingatambipi parate nozoringaiswa kwana sabhu kupesamudza atingisa ndinogona kuti ungati kana kuri kuno kwakuna kana mbudzi kuna hakuna mbudzi. Saka iri ball guys for the people baba. Ndoba ndozvisiya munhu manje. Asa usunya zvosvitsa kumberi wani business business yako. Ah noda nzwedzerwei. Rukundwa nevamwe mhani veukokokoko ai woukwataisenganako kuyekera kumondoro ikuda kuwedzerwa mbicha nayenyanyawo una gepiro sei iro mberi kwese uko ai wawedzera shamwari wedzera pitisendi aiwa siombe anobhatize muku aiwa siku yakawanda aiwa muku kumondoro aizadza wanzwa. Chasere churu.